Ndikuda kubvunza kuti amuna tumushonga tomushenzera kumana kumainda kunzwe nembiri ndo madhira na Scott ndo madhira zvigananda kamure Zimbabwe ari kuitwa nako vana amuna mushonga ere totoshandisa muteuro kumamaini kuno ushandisa muteuro kuti namata uchitoenda kumachechi kuti zvibude hapana chandaiziva kuti vamwe vatofa hapana chandaizivaka kuti gweja rese rapera kufa Kulian TV. Right, muri Zimbabwe ini mukatondona ndadaiso nhasi ndambopfura nekuZimbabwe so zvaitika ndapfura nekuZimbabwe kudaisoka isusu tirivakomana veaction hatiisi vanhu vaya vanotambisa nguva saka ndambopfura nekwamutoko ndichimbonzwa kuti anzi kune nyaya iri kunetsa kwamutoko ende pakupfura ikoko ndasangana vanhu vakasiyana siyana ana chibanda media unoziva kuti mazijournalist mazihombe vakazara panapa mazikamera ari everywhere ini kana tichinge ndapinda muZimbabwe ndida kuti muzive zvinhu zvine zvichiitika like I always tell you guys kuti inini handingozvisimbise ndiri mustudio ndinotouya chero paground ende nhasi nyaya iri kupisa panapa pari kunzi pakafira vanhu vari pasi havasisa vacherwa why musati machera vanhu mubvunzo wokuti uchazopindurwa time but for now regedzai ndiende daumbotaura naGweja 2 minutes ndikunzwise muchigweja zvaari kutaura kuti zvakafamba sei right Gweja iwo wakapabuda sei pasapo iwo shamara vanhu vese vofira pasi iwo hauna mushonga ere chii chakaitika iwo mudzimu wedu inenge yakasimba but chinhu chandibvundusa ndechekuti iwewe unobva wanyora song at the same time uchipedza kuti uri kudhikirina kukubuda pasi kupukunyuka wobva wanyora song unonakidza kudaro wane makore mangani uchishandira pachimaini chinechi inini ndaane time nenguwa ndane time wangore time 4-5 years ndiri muchibasa uri muchibasa hatinotombobva kuno kuti takananga kumazoe kukadoma hatinoenda kwese munototindira kwese dzinenge dzaputika tikati foni ikatongopinda takaenda ikoko hatitore mamili pakashata saka ndiape machallenges mamwe munosangana nawo mumaini womu tisingatarise iye tafambira panapa iyi ndiape mamwe machallenges amunosangana nawo yamunoti aya machallenges aya ndipauda yewo papa challenge hombe inyaya yesembo sembo kana ichikava tinenge takatorohwa nenhamo sembo ndochiona isusu tiri vanhu vamwe veZimbabwe because sembo ilanguage inonzwisiswa nemaGweja isati iziyo chiche munoti sembo ndingangoti sembo inyaya mari uwandu hwemari iri pasi apa because mari yedu inogara mudombo kaisusu saka uwandu hwemari ukanoita shoma ndopatechita sembo yakaita yakadzika saka uwandu hwemari une time yekuti unopika une time yekuti unodzika saka kana wakadzika tetakarohwa nenhamo kwete muchana techikwara nechangela pamaini kuti tinasonzwa kuti chii chakanyanya kuitika kuti vanhu vazosvike pakufa vamwe vanhu varasikirwe nevakadzi vavo varasikirwe nevakoma vavo kana kuti vanhin'ina vavo so panapa ndine wandingati one of the victims anogona kutipa iye primary evidence wandakagara naye panapa wada kuti atese atitsanangurire mukoma munonzi ani inini ndinoitwa Shoni ndikukutendai mukoma chibanda mauyo matishanyiro kuno tichikutsanangurire zvakaitika kuno kumakara right mukoma Shoni kutaura kuno kwatikuita kuno muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai wese munhu ane access yekuenda painternet ari kukuonai mati kuno kunonzi kumakara handiti chii chakanatsoitika kuno kuti mutsanangurire kumhuri yeZimbabwe right muri yeZimbabwe kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa business rako company yako chese chongoda kunguti uitirwe pane vanonzi veeducation research ana mukoma owen vanoregister macompany vobva kuvhurira FNB business account zvonofanira kungoita chete wega kungodiala panhamba dziri kushowa on the screen wobva wataura nawo woti mukoma owen ndiregistere company business rangu whatever zvoruda kuita iwo you know kuti vanhu vakawanda zvazvigananda you never know mangwana ndiwo chigananda chemangwana handiti so zvaunongoita chete wega ukagara une company registered unongozoti muSouth Africa madhiri akawanda even if you're outside South Africa unoona kutotenga imba kana kuti kurenda imba wotoisa maroja wakutowana mari through FNB business account inokwanisa kuvhurwa namukoma Owen the education research ndoyega company inovhurira vanhu inozvigona zvekukuvhurira business kana company usina work permit kana kuti start permit zvamanje education research ana mukoma Owen ishasha vabate panhamba dzavo dziri kubuda pascreen izvezvo usazotandawo kutipira d
Handingangoti paseri ipo patakatogara vana pane vakomana vakafushirwa nemugoti paseri papa. Inini ndanganditoripo pazvakaitika patsaona iyo. Mukoma, we are one of the victims. Chokwadi. Ndingangoti musiwo takati sevakomana takati munotsvaga mari yekumbofara nekumbotumirwa machembere edu kumamisha uko. Taenda pasi saka patakasvika pasi inini ndakatonzwa kuneta ndikatoti amanaka inini nhasa nyama dzangu hadzisi kufilapo. Basa handisi kuda po watoti une nungo enda kupanze aushandike enda panze patatotukana. Saka ndakubuda paipe ndapa street ndikati arega nimbozorora nimbotura befu pana. Ndipo ndakaona ndatorelaxa then pandatobatwa nehope papa. Saka ndakazopepuka ipapo ndichitonzwa kutota kumeso. Apa inge iri mvura yenachi kunze kwenge akutoerera. Pandabuda ndichimhanya. Saka pandakabuda ndichimhanya ana kuda kukwanisa kudaidza. Ndabuda ndichimhanya paipe ndichingosikobuda panze mugodha wakabva wadhirika. Pandatosara ndakamira pachisilabu chenge chiripo. Ndipo ndakatozomhanya kunoudza vamwe kumashops kuti akomana rimwe timu rasara pasi apa rafushira. Mukoma. It's unbelievable kuti akutaura izvi. Aiwa pakaipa. Zvinogara itika kunoko amatsaona mazhinji tokusangana netsaona dzakadaro kunoko. Zvangofananawo nemugwagwa munoitiko maaccident emotokari kunoko tinosanganawo nenjodzi dzekutsidzirwa nemugodhi. Zvinowanzoitika chaizvo. Saka pavanhu vakafira pasi apa pane weukama here kana kuti shamwa dzinzi pedyo kana kuti wenge wangori vanhu vamunoshanda navo? Ngengori timu randoshanda navo. Zvatinoita isusu magweja tine one love. Inini nyange ndikatobva panapa ndikaenda kana ukadoma kana ndikaenda kumazoyo koko tinotosikongoita one love. Saka tinongosikodayidzanawo nemazita edu ekuziva mumwe anonzi Murewa, mumwe anonzi kana kuti Gokwe nekuti anenge achibva kuGokwe. Saka togona kunge tisingatoziva nezita chairo. Tinongopanana mazita emadunhurirwa mazvona. Saka tinongowirirana pachedu zvekuti kuna kutoonana nhasi totoshandidzana. Saka ndozvakangoitika ipapo zvekuti takatonge tane madhizi otaonana munhu anenge abvawo kwake totanga kutotamba tese topinda pasi. Mukoma wangu ini ndinobva kuHarare handinasonzwisisa nezvemugodhi. Ndokunzonzi munhu apinda pasi pemugodhi adai aruchera gold handinasonzwisisa. Munhu anogona kupinda mameters mangani pasi apa achikorokoza goridhe? Pasi pakakura apa Mukoma wangu. Irwendo. 100 meters inonotoita straight twinge then totozotanga kufamba zvekuti tinokuenda zienda nakuenda zvichingoenderana nekuti maini yacho 100 meters ndodziziva kai ndaimbodzimhanya kuchikoro. 100 meters kudzika kudai so, kudzika iri straight twinge then wozodai so, then wozodai mamwe ndoma anenge akangodai ane matonera pasi apa panenge pane matonera zvekuti tinenge takatokutsiga muri kuHarare tinenge takatokusenga kuisa pachipanda. Tonera ndoriziva kaini. Tonera pandi ndorizivira kwedu indobva kwaMurewa kakuzuma maraba pfungwe kawo. Kuzasu. Right. Tonera ndoriziva inini kana tichichera makuwa zvezvika chiguwa rekuti munhu afa tinochera kudai so maybe 6 meter feet down then tozodai so tozoisa box, taisa box uka ndoka tinozovhara apa ndoti tonera. Saka imi munhu anochera kudai so ozodai anenge achingotedza bhande regoridhe kuti riri kufamba sei ora tinenge tichitedza tichimaina. Saka togona kutoti 100 meters deep then tochitanga kuenda matonera kozi mabhande anoenda kwakasiyana siyana tichitera mabhande mazvona. Saka mugoti ine nguva yekuti pamwe pacho inotirika munongoziva zvepasi pasi pane matsaona pakangofanana nemumugwagwa imomo mota dzinoitawo matsaona. Saka kumamaini kwedu kunoku tinosanganawo netsaona dzakadaro dzekudirikirwa nemugodhi. That's why ndakazonyora song. Mukoma kwani ini ndiri kuona makarohwa kane green Pelas Perengende. Saka muri mutori muimbi? Nditori muimbi ndakatozogadzira song ndichichema vamwe vangu vakafushirwa pasina. Alright. Ina handina mwisha ndaziva kana ndangotiwo pamwe ndingoenda ngoti nditauraona gweja katinzi what. Aiwa handigweja kuti ari muimbi. Alright. Saka alright zita renyu ramunoshandisa pakuimba munonzani? Ini ndinonzi Sean Wilcox. Vamwe vangu nditi mugweja kozi ndiri gweja.
works in the show saka munotombosiya sometimes munotombosiya zvemagitari nemamike motombopinda mugoti pasa tinotosiya totonopinda pasi tichibva pasi totobuda totomboenda kana kumangoma futi nekwerengende idzo totomboti mai vanhu votonakirwa nanakirwa kuno saka ndokamuraramiro kati nechitongoita kuno ndofunga muri kuzvinzwira muri yezimbabwe kuti sezvanambotaura pakutanga paipa yekuti tese hatingaperi kuita mapurisa tese hatingaperi kuita maticha kana masoja kana mapresident handitika kana kuita magweja mumwe anoitawo vhenda akarwarawo oendawo kuhospital unorapwa nadoktawo ikokoko anzwa nzara apedza basa anouyawo kamurodhika otengawo madomasi kuna vhenda handitika ndo zvinoita life handitika saka mukoma tida kuti timboti dzekei shomanana nenhau dzemusic zvekuimba izvi makazvitanga rini zvekuimba ndakatanga kudhara about 2017 ndiri pachikoro so pandakatanga kutanga kunopinda mustudio ndichirekodha so ndazopedza chikoro ndauyawo kuchigweja kuno chiramba ndichingopuroma ngoma pandakatoona kuti amamwe magweja angu ari kutondisimbisa mazvona saka zvinotipa ushungu yekuti tirambe tichirekodha tichinakidzana nemagweja angu kuno right muno muzimbabwe tine misambo yakawanda yakasiyana-siyana tinana kanindo sungura gospel imi munowanzoimba muri pasambo wakaita sei inini sagweja ndingangoti musambo yese ndoimba but pari zvino ndiri kumbobhesa nezimdanzo nekuda kwezvikwanisiro ndo iri iziwo yekuti ndogadzirwawo beat rangu ndokwanisa kuimba but tikaona zvikwanisiro kana mukatoti gospel kana mukati sungura tinotochimhanya hatipereri right mune mainstruments amunomboridzawo here patiri panhau dzemusic sofa nekuda kwekubasa kunoku mukana wacho handisati ndatombowana kuti ndimbokwanisawo kudzidzira mainstruments saka ndinongowanzopesa nekuimba ikoku ndozvandowanzokwanisa kuimba right nekuda kwechiitiko chakaitika kuno kwamutoko kuno kana kuti nechinogara chiitika pamwe vanhu vanogara vachifa handinatsoziva zvangu mune song yamakamboimbawo here takatarisa maringe nebasa renyere ndakaimba song inonzi magweja angu ndaikudai ngeri yekurangarira vakatisiya vakatsitsirwa nemugodhi tine urombo nezvakaitika just in case kune vari kuda song iyoyo vanokwanisa kuiwana papi vanokwanisa kuiwana papeji rakanzi Focus Films paYouTube vakaenda papeji iroro vanokwanisa kuiona song iyoyo iripo kana vakangonyora kuti magweja angu ndaikudai vanondosangana nesong iyi zvakare paYouTube but inini manje handizogutsikana kuti ndimi bo song iyoyo ndakambonaitenderera paTikTok mastreet esocial media mandoswerawo muchiona kuti zviri kufamba sei but handizogutsikana kuti ndimi song iyoyo amukoma ndimi taurai chokwadi mukoma aiwa handini handini nyaya yekuti munhu wagweja akaona wazobhilifa kuti hazveshuwa here but gweja munhu wose vamweka saka tisi takaita basa iro alright munokwanisa kumbovarovera akapela kuti vanazobhilifa kuti ndimi vanoda kutenda vaona akazatomazika vana aiwa totenda varovere akapela mukoma magweja angu ndaikudai waimakatadza kubuda dai makanyumwa kuti pane zvakuitika rufu harwaizokutukai magweja angu ndaikudai waimakatadza kubuda dai makanyumwa kuti pane zvakuitika rufu harwaizokutukai zvakaitika muzuru gwindina kaitano zvichinzi mari yakaputka unge vhukano uku mari ichinzvenga unge kristiano bhataenda kwamutare taona musiyano hapana chandaiziva kuti vamwe vatofa hapana chandaizivaka kuti gweja rese rapera kufa oyo icho chingoma icho chakanyanya mhuri yezimbabwe tiri pano pachibanda media handitika apo patinoita hurukuro nevanhu vakasiyana-siyana munowanzondiziva ndiri kuepworth kaona nechirwa bishop reality show but aiwandati rikatimbopindawo kama mageto youth timbonzwewo nenhau dzemangoma handitika so mukoma mashoko enyu kupesera ndeyekuti kudii
mhuri yeZimbabwe yakakutarisai panapa. Takatarisa maringe nebasa renyu rechigweja, takatarisa zvakare maringe nema upcoming artist. Ndingangoti mashoko angu ekugumisira kune mafans angu anondisimbisa sagweja, nongoti rambai muchititsigira, muchitifollowawo pamapages edu kubva kuYouTube, Facebook, Focus Films, chingolikewo muchisubscribe. Then kuma upcoming artist vakaita seni nongoti rambai muchishanda. Takatobvawo kuro tisingatarisire tingoti hatiri kutamba tiri kudai nekudai, but unotozoona kuti vanhu vanokusimbisa zvinokupedzisira zvaakutoita. Then undoda kutenda mukoma Focus Films ndovakakwanisa kundishanyira kunoku kumaini, vakandiita video remagweja angu andiri kurangarira akashaya, saka ndoda kuvatenda zvikuru. Pamwe chete ndichitiwo rest in peace kune magweja ese akatisiya, ndichiti nerimwe remazuva tichasanganiswa. Ndoti rest in peace zvekare kuna Tatenda Ruswa, muzukuru wangu akashayika mazuva apfuura, akaitawo tsaona achitoendawo kumaini kukadoma. Aitoifarira songo iri zvisingaita, akafowa ne25 years zvinhu zvekutibata. Saka ndiri kuchema futi zvakanyanyisa kuburikidza nemuzukuru wangu nemamwe magweja ese akatisiya pasi rose. Ngoti nerimwe zuva tichasanganiswa nguva inenge yakwana. Alright, tinotenda mukoma wangu nekutipawo mukana kwamaita kwanditi.